Asinda pamusoro wenyaya wandiri kuti the bitter and the better cup of Christ. But ndisati ndaenda into details of why ndataura nyaya kana kuti musoro wenyaya wakadaro. Ndichada kukupai background yeOld Testament. Israel pavakatadza, Mwari vaona kuti vanhu vari kutadza nguva nenguva. Kristu asati auya akavaisira measures eyatinoti temporal righteousness yokumbonatswa panguva iyoyo kutapudza hasha dzaMwari. So Mwari vakazviita sei? Vakazviita nokukonzera kuti pange paine kubayirwa nokupirwa kwezvipiriso zvakafanana nembudzi nemakwayana nemakondobwe. Munhu waiti kana achinge atadza, vaitora gondobwe, vaitora gwayana, nokumwe kutaura kana ebhuru kana dzimwe mhuka dzaiprescribwa zvichienderana nekuti imhaka yei, chipiriso chei, zvese zvakanangana nokunatswa nokupurifiwa kwemunhu pazvivi zvavaiita. Zvaizoti after a year kwaizouya a high priest aizopinda munonzi muholy of holies, nokuti vanga vakagadzira temple yanga ine macompartments matatu. Kwaye kune inonzi outer part, koita inner part, koita holy of holies. Saka muholy of holies maisapindwa nguva dzese, maipindwa kamwe chete pagore neropa raienda nomuprista. Apinda imomo ainoita marituals ake aienderana nokupirisa kuti zvivi zvevana vaIsraeri zviregererwe. Saka paizobva moto kana kudayira kwaMwari kwaifana kuuya kuchinanzva chipiriso ichocho senzira yeacceptance. Hallelujah. But zvaitwa kamwe chete pagore. But process iyi yanga iri process yairwadza nemhaka yekuti senguva ino yakaita sepassover kwaifa millions and millions dzemakondobwe nemakwayana nezvakasiyana-siyana. Ingadai iri bobo, umwe nemumwe akabata gwayana rinomiririra mhuri yake vachiuya kuzobayira kuti zvivi zvavo zviregererwe. Amen. Mwari vakanga vatanga kare process yekuti munhu anofanira kudzikinurwa sei. Ndokubva vaona kuti this process yekuti vanhu varambe vachibayira zvipiriso zvakadai haigoni kumugutsa. Ndo pavakatanga process yekuti mwanakomana wavo Jesu Kristu auye pano panyika. Aifanira kuuya sei? We understand tese kuti isu tinonzwa kuti Jesu wakaberekwa asina kumboberekwa neropa remurume nemudzimai. Reason yanga iripo ndeyekuti ropa remurume nemudzimai kana raAdhamu naEvha vanova vanhu sesu pazuva nanhasi ranga ratonzi rine chivi, nokuti munhu wese akanzi mutadzi nokungoberekwa. Munhu asati aba, munhu asati aita chivi chatinonzi vanhu vari kuba, agoberekwa mwana anga chingodzi mutadzi nokuda kweropa. Saka ropa iroro raisakwanisa kudzikinura munhu ainzi mutadzi. Chikonzero vanhu vachitadza vachiba kuponda kuroya whatever utsinye imanifestation yeutadzi huri muropa. Saka Jesu aisafanira kuwanikwa aine kana eni ounce yota yeropa rine chivi. Saka aifanira kuberekwa nesimba romweya mutsvene. Ndo patinonzwa isu kuti wakafukidzirwa nesimba romweya mutsvene kuita kuti iye ange asina kutadza. Tine vanhu vari kuita blasphemous, tichavapindura zvedu kana time yacho yakwana. Ana achiteera vakusena kutanzi Jesu anga ari a product yekuti Mary wakamitiswa. That is blasphemous. With a black guy called ABCD. Aiwa tichavaendera zvedu vakuru vagozi. Apologetics dzesoko raMwari, defend yesoko raMwari, it's not argument. Mwari vaitaura nenimwe nguva, that's besides my message, chatsoka message yangu, kuti as long the church do not defend the gospel now, pari kuuya antichrist. Tinenge tine a lot of people vakakorruptwa pfungwa zvokuti instead yekuti vaaccepte vari kuprepeiwa to reject Christ nema-messages ari antichrist, ari blasphemous. As a result, makristu tinenge tiri kumaperipheral tichiti no zvema-arguments, it's not. Pane ma-arguments asina basa atakanzwa nesoko raMwari kunzi musapinda maari, but pane ma-arguments ane chokuita nekuita value yokutenda kwedu. Iwayo we must not let people force them down our throats just quiet. We need to defend the gospel. Hallelujah. Amen. Because media ndiyo yakuspreada false gospel antichrist.
saka ndangoti babate ipapo because ndo rimwe basa rangu randinoita iroro. Hallelujah. Whether privately or pachena, to defend the gospel when necessary. Atipinde ruma arguments. Now coming back to our story. Now ropa la Jesu Kristu raisafana kuwanikwa riine mhaka kana chimwe chete. Saka Jesu akanzi iye raive gwayana raMwari. Tinonzwa isusu kuna John chapter 1 iye anonzwa kuti John akaona Jesu achiuya akati tarisai gwayana raMwari rinobvisa what zvivi zvenyika, which means Jesus was qualified as the Lamb of God kubva from Old Testament to New Testament. Chinonzi Old neNew Testament chinoganhurwa naKristu. Ma-arguments aya anoitwa nevanhu ema-laws ekuti aiwa iwanga uri mutemo wekuold, vanhu havagoni kupatsanura chinonzi Old Testament neNew Testament. Old Testament ine chokuita nekuti vanhu vaipona sei ceremonial laws asinei nekunatswa kwatingaitwa nhasi. But Jesu paakauya anointrodusa New Testament inonobvisa nyaya dzezvipiriso. Bhaibheri rinotiudza isusu another example that shows that Jesus atiri kutaura nezvake nhasi iyeyo akaitwa gwayana raMwari. Exodus chapter 12 Mwari vachitaura navana vaIsraeri achivati pamunofana kubuda, toda kuiverenga iyoyo, pamunobuda imi ndinoda kuti mutore ropa regwayana. Ropa irori munofana kuriisa pamagoni enyu, malintels. And that was prophetic. That was something that was pointing to Jesus. The Bible says, verse 5, your lamb shall be without blemish, a male of the first year. That was prophetic to Christ. The lamb shall be without blemish. Gwayana ironge risina charinopomerwa. Ndo zvanga zvakaita Kristu. Uye a male of the first year. You may take it from the sheep or from the goats. Now you shall keep it until the 14th day of the same month. Then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it at the twilight. And they shall take some of the blood and put it on the door posts and on the lintel of the houses where they eat it. Then they shall eat the flesh on that night, roasted in fire with unleavened bread, and with the bitter herbs they shall eat it. Moisa pamalintels aya ndo pamusoro moisa kunyange nepamadoorpost. Madoorpost ari kutaurwa aya ndiwo aya anodzika. Of course ita nemadoor frame, but munofanira kuziva kuti magadzirirwo aiitwa kare vaiisawo madoorpost avo emiti nezvimwe zvakadaro zvaiwanikwa munguva yacho iyoyo, which means vaifanira kuti vakati ropa ratse woti ropa ratwe kumadoorpost, it was a sign of the cross of Jesus Christ. Hallelujah. So zvese zvaiva prophetic zvichinongedzera kuna Jesu anova gwayana raMwari risina mhaka. Ropa rake riri kunzi ndiro richazonodeuka richaitwa shed on the cross. Ndiro ropa ratiri kutaura neratanga tichimba pazuva ranhasi. Hallelujah. So iroro ropa raJesu ratakutenda nhasi rakanoita kuti pave neclosing chapter yekuti hakusina inonzi Old Testament. Vanhu havachabayiri. Haleluya. Ndosaka muchiona kunamata kwedu nhasi hakuna kunamatwa kunofanira kuitwa kuti kana uchinzi nyama yako iende, uya nehuku tozoicheka, uya nembudzi munoirasira mucheka moraimesa ropa. Ama rituals asiriwo, nekuti ropa raJesu rakapedza izvozvo. Ndiro ropa rekuti rikataurwa pamusoro pedzinza, pamusoro pematambudziko, rinokwanisa kuteererwa nemweya ipi zvayo, nokuti rakanoita override any case that was coming through the blood. And the Bible riri kutaura iro kuti vanhu vaifanira kuzodya the flesh roasted with unleavened bread and with bitter herbs. Jesu Kristu paakarohwa paya achitambudzwa achiitwa sei, he was like a person who was being roasted. That's why the death of Jesus was not a sweet death. It was very bitter to him. Hallelujah.